Baba Yeri, Baba hallelujah, Baba Yeri, Baba Baba was Mwari was Mwari was Jesu Haleluya. Ni mashoma ngoti paridze shoma. Ngizwa mungu chindisinda kuti ngwadikidike ngotara mashoko matatu. Haleluya. Amen. Ugare apostoli. Amen. Amen. Ugare vanotenda. Amen. Saka tinotenda Mwari vakanaka naye. Amen. Vatipa nguva yakanaka kudai pagomo rino.
vana baba vakasimba, nokuti vhangeri inoti Satani ngarohwe nevarume. Haleluya. Saka tinotenda kuti Jehovha Mwari varipo pakati pedu. Haleluya. Ishe zvaari pakati pedu varume. Tava pakati penzvimbo ino tingotaurana mashoko akanaka okuti nzira yatiri kufamba inzira yakanaka, inzira isingagumi, inzira inoza kuupenyu usingaperi. Haleluya. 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 Amen. Nokuti Jesu mwanakomana waMwari vaitoti kana zvichinge zvatoomesesa vaimboenda panzvimbo pegomo kuti vataure naBaba. Haleluya. Saka varume, nhau yamuri kufamba iyi nhau yakafambwa neakafamba kare. Haleluya. Zviro kwazvo vanhu vasiya tsika dzaJehovha panguva yaElaija. Haleluya. Vakanga vakutera vaBhaari, vaprofita akawanda vakanga varipo, asi vakanga vasiri vaMwari. Haleluya. Asi vaiprofita chinhu chimwe chete chavaiprofita, chavaitaura chiri chinhu chimwe chete, asi zvavaitaura zvanga zvisingabvi kuna Mwari, zvaibva kuna Satani. Haleluya. Asi Elijah aitaura naJehovha Mwari mupenyu, asi Mwari wake mupenyu aimupindura. Naye Jehovha Mwari wedu mupenyu anotipindura. Haleluya. Tarirai zvakaitirwa vaprofita vaBhaari pagomo reKimari. Zviro kwazvo Elijah anotaura naBaba, nokuti nguva yakanga yakwana yokuti Israeri idzokere kuna Baba. Haleluya. Saka Israeri yaidzoswa sei kana vose vakanga vakarasika? Asi Baba neumwe chete aipikisana. Haleluya. Asi kanhasi unotarirai, kana pakasimuka umwe chete akati Mwari ari kunamata neMwari asingazikanwi, zviro kwazvo vana vangatendi nokuti vanoona zvenyama zveruzhinji rwavanhu, asi hakusi kunamata. Haleluya. Saka zviro kwazvo vana Elijah vakaona kuti vakomana, mutambo uyu wokuti Mwari wozvokwadi aonekwe hatingautambiri patemberi. Varume, kuti mutambo uyu kuti Mwari woda aonekwe ngatikwirei pagomo. Haleluya. Kuti Jehovha Mwari aite sei? Aonekwe. Haleluya. Asi ipapo vakadaidza nekuti ivo havana kuziva kuti sei Elijah ati vakomana, handei pagomo, nokuti Yesu vatendi kana tikaenda pagomo ndo patonzwika munamato edu kuna Baba. Haleluya. Saka tauya pano chinamata kuti Mwari wokudenga vatungamirire basa rake sezvaakarivamba ari iye Mwari, zvisina kuvambwa nevanhu. Asi Jehovha akati chiedza chake chionekwe panyika, vanhu vateere nzira dzaJehovha Mwari. Haleluya. Kana iye Mozisi chaiye kuti ataure naBaba, aitanga apinda pakati pegomo reSinai obva ataura naJehovha Mwari pakarepo aimupindura. Haleluya. Iye Jesu unotomboendawo pagomo reMoria, anoenda paGetsimane vanononyengetera kuti vanzwike naBaba. Haleluya. Saka Yesu apostori waBaba tofanira kutera nzira dzakafamba nevakuru vakatanga basa iri, nokuti Jesu ndiye foundation yekereke. Haleluya. Saka kereke zviro kwazvo foundation ndiJesu. Haleluya. Saka munovaka mudhuri wenyu pamusoro paJesu Kristu. Haleluya. Ndokuti imba inzi imba yakasimba, imba isina foundation, imba isina kusimba. Haleluya. Saka Jehovha anesu panzvimbo iyo ino, nesu tiri kuteera matsimba aKristu Jesu. Papa shoma shoma ndikugara pasi dakuta mashoko maibata. Haleluya. Yakumbirwa nemuparidzi. Tinoitora kutsamba kubhuku yaMateo 26 namba. Tebatira 36 mukati. Mavara makuru aripo. Jesu muGetsimane. Jesu muGetsimane, vakomana veJerusarema vari pagomo reWellington vari kutaura naJehovha Mwari wavo, nokuti vanoziva kuti Mwari wavo kana vakakwira pagomo iye Mwari wavo anovapindura. Haleluya. Manya 36 namba. Zvino Jesu akasvika navo panzvimbo inonzi Getsimane. Akati kuvadzidzi, garai pano, ini ndichaenda kunonyengetera uko. Tarirai vakomana, Jesu apinda, asi pane vamwe vanhu nhasi vanoshora kuti goma hariendwe. Vanotaura kuti hanzi kugoma hakuendwe, kuti tamburireko kuenda mumakomo. Iye Jesu akatifira. Asi kainzwai vakomana, kana iye Jesu akatifira, hazvina kureva kuti zviro kwazvo kana aenda pagomo ndozvakaperera kuna Jesu. Haleluya. Kwete, nesuwo kana tiri vateveri vaKristu toteera nzira yaakafamba nayo. Ndo nzira tofamba nani?
nayo. Haleluya. Varume, Jesu ari kuti kwamuri, garai pano. Kana mukagara pano yachane mana baba. Haleluya. Nekuti kana mukarara anotombosvika Jesu aenda kunonamata, anodzoka anowana ana Pita akarara, anoti ko makararireiko? Mukai kuti murege kuedzwa. Panguva unorara wakutoedzwa. Manya 37 namba. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri. Akatanga kuva neshungu nokudumbirwa. Akati kwavari, mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Mweya waJesu wanga une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Zvikanzi chii? Garai pano. Varume, garai pano, akomana veJerusarema. Rindirai Jesu panapa. 39 namba. Akapfuura mberi zvishomanene. Akati chii? Akawira pasi nechiso chake. Ndi Jesu ari kutaura akomana uyo, akomana kuti akatombowira pasi nechiso chake achinamata ani? Mwari. Haleluya. Ainamata ani Jesu? Asi yanga ari chivuti? Mwari. Haleluya. Asi kanhasi uno pane ari kunamata akaisa maoko muhomwe, vaita vari kunamata Mwari, vari kunamata vakaisa maoko muhomwe kudai so. Asi panonzi zviro kwazvo Jesu akawira pasi. Kana mukaverenga magwaro chaanotaura kuti pachigaro chaMwari pane varume ane makumi maviri. Haleluya. Nevana vanoti kana vakurumbidza Mwari vanowira pasi nezviso zvavo vakunamata ani? Mwari. Haleluya. Asi kanhasi pane vanhu vari kunamata akaisa maoko muhomwe, vobva vataura chiprofita chavo vachiti Jehovha ati zvakati, vakaisa maoko muhomwe. Asi inzwai Mwari anova ndiye Jesu akawira pasi nechiso chani? Chake. Manya tinzi. Akanyengetera achiti. Akanyengetera. Jesu aitonamata pakawira pasi. Baba vangu neJehovha, kana zvichibvira nezvaibvira, mukombe uyu ngaupfuure kwandiri. mukombe uyu ngaupfuura. Kunyange Kunyange zvakadaro kurege kuva kuda kwangu ngakurege kuva kuda asi kuda kwedu kwenyu. asi kuda kwaMwari. Akaenda kuvadzidzi Akabva adzokera kuna Pita, akavawana vakavata. akabva aona akara zvamuri kutoita ipo panapa, vana baba, zvamuri kuita vana Masungwe, zvamuri kuita vana baba Machengura, zvamuri kuita vana baba Rumakwenzi. Akasvika akaona makarara. Zvino munosunungurwa seiko kana makarara? Munoponeswa sei kana makarara? Haleluya. Hosana. Tungamirire Baba. Kudenga. Tungamirira Jehova. Jehova Tapota titovongamire Masungwe ndarowa nekanguva. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tarira varume kutaura kwaMwari. Kana muchinamata Mwari wozvokwadi, hamusweri muchidambura hembe muchireva musoro pasi. Haleluya. Kana mukatongoreurura chete matonamata. Haleluya. Tarirai muone kuti nguva dzatosvika mai manje 2 o'clock naye tatoonamatani Mwari. Haleluya. Kumaafu tu vanhu vakutodzokera. Isha kutoti vakomana ndakupindurai, ndatokunzwai. Haleluya. Asi kavabhari vakahedha pasi nemusoro vakazvicheka-cheka nyama dzavo kubva kuseni kusvika manheru. Haleluya. Kusvika munhu waMwari eri yako aseka kuti Mwari unyaenda kulanji, Mwari wenyu afamba-famba. Dzimweni dzenguva ane zvaari kumboitawo pamwe atomborara akuda kumutswa. Haleluya. Saka munorarireiko ukaona wakurara wakutoedzwa? Saka kuti muedzo wadi paucharara wakutofunga mukadzi wako izvo zviri panapa. Haleluya. Paucherera panapa Satani akuenda hope akurotesa uchitota upombwe wakadi uri pagomo. Haleluya. Saka regai kurara vakomana kuti murege kuita sei, murege kuedza, nekuti dhiabhori anoenda hope dzake, hope dzaanokupai nedzeupombwe kuti ubve panani pana Mwari, nekuti azviziva kuti vakomana atoreurura zvareurura atoita sei
varegerera vaenda nanani naMwari. manya Jumeni 49 akaenda kuvadzidzi. Jesu akaenda kuvadzidzi vake Akavawana vakavata. vakomana akabva awana vanhu vakarara zvakaita kuna vakomana Petero. vejerusarema vakutokotsira. Haleluya. akati kudiko Akati kuna Petro, nei Petro makanga musikagoni seiko kurinda neni? nai varume zvamunosvika makurara kudai hamugonere kurinda kwe1 hour chete yamapiwa naJehovha kuti muponeswe kuti muyambutswe. Rindai munyengetere. vakomana hanzi rindai muite sei? Munyengetere chete. Kuti murege kupinda mukuidzwa. Alright, mirango turi 2 minutes. Jaiwo mahula ukunile Guna se zara Napenda wangu ndizosara 5 minutes chete kutende kunoropafadzwa naMwari. Haleluya. Manya tinze ndigare pasanga. Rindai munyengetere. Vakomana panguva diki amapiwa emusarara makana chikonzero kana mukarara munosvika pakuedzwa. Chingorindai henyu kwe5 minutes zasara idzi kuti muponeswe. Kuti murege kupinda mukuidzwa. Kuti mutorega kupinda pakurota wopedza upombwe. Muri pano panzvimbo yegombo mukaburuka mukati kweJehovha watakadana. Sei asina kutipindura nokuti munenge matukwa. Mweya unoda hawo. Mweya uri kuda hawo. Asi nyama haina simba. Haleluya. Vakovana vari panapa mwoyo iri kuda. Vana vachingirosera vakamira. Mwoyo iri kuda ana baba vangu ari kumabasa. Asi nyama iri kuramba. Asi varume chingorindai henyu. Takutoenda kumba nai. Manya tinzwe ipapo. Akaenda zvero wepiri. Akabva adzokera Jesu kunonamata. Vakomana Jesu akavasiya akatorara naika. Nobva adzoka akaudza mashoko. Nobva adzokera akanonamata. Akabva ati kudii? Achiti chii? baba vangu kweJehovha kana mukombe uyu usikagoni kupfuura ukasapfuura hawo ndisingaunwi kuda kwenyu ngakuitwe kuda kwenyu Jehovha ngakuitwe. Akaendazve akabva adzokera akavawana vavata akawana vakarara nokuti meso avo akanga abatwa nehope. Vakomana mafesi ari panapa andiri kuona zvinozonyana baba zvine hope nerugwaro irworwu. Vakomana hope fesi dzenyu dzakazara hope. Asi inzwai kuti Jesu anotombotuma kana kuti mutumwa wake. Haleluya. Otombotanga pana vakomana vari pagomo endombonoona kuti vari kunamata here obva awanayo vakomana zvakabata nehope vauda kutokotsira iyo bva kuti vakomana musarara. Akavasiyazve akabva avasiya akadaro akandonyengetera rwechitatu akanonamata achitaura zve mashoko iwayo ketatu ainamata. Saka inzwai vakomana ndavaitaura pano mweya mutsvene muone kuti mweya wafamba naJesu ndo watiri kufamba nawo. Haleluya. Baba vati kudii vakomana? Chimwe chete. imwe chete. Haleluya. Chimwe chete modi munokumbira chimwe chete. Haleluya. Saka pakutanga pagomo rino tichiuya ndikitatu kanaka nai takanamata tikati vakomana chamakakumbira ichocho nhasi uno ngachipetwe chichikumbirwa. Haleluya. Saka iye Jesu zuro kwazvo. Haleluya. Apostora baba ari pekukuropafadzai nhasi asi kana akauya kana makarara anombodzokera mutumwa maropafadzo odzoka futi odzokera kusvika awana makamuka. Amen. Manya akavasiyazve akandonyengetera rwetatu akanonamata kechitatu Jesu achitaura zve mashoko iwayo akataura shoko. Vakomana mirai kana makunokumbira varume ndapota muropa raJesu musataura kuzvinhu 7 asi namatai chinhu 1. Namatai chinhu chingani? chimwe chete. 1. Inzwai Jesu paakaenda kunonamata pekutanga akataura chinhu chimwe chete, kechipiri chinhu chimwe chete, kechitatu chinhu chimwe chete. Saka mukanamatira zvinhu 7 panguva imwe chete munoshaya kana 1. Haleluya. Mwari hadi madofu pakunamata wosvika woenda pamunamato wokutanga woti Jehovha ndokumbira mota, kechipiri wodzokera pavana mudzimai wokuroora. Haleluya. Unoshaya kana chinhu manya. Zvino akaenda kuvadzidzi akabva adzokera akati kwavari akati varume chivata henyu muzorore. Vakomana Jesu atodhiniwa. Haleluya. Adzoka zvake vana vakarara akati varume saka chirara henyu.
muzororeni. Tarirai, Tarirai, nguva yasvika, nguva yatosvika, mwanakomana womunhu mwanakomana womunhu Jesu woiswa kumaoko avatadzi. akutoiswa mumaoko evatadzi. Simukai, Simukai akomana, tiende. handei. Tarirai, Tarirai varume, wondiisa kwavari vava pedyo. vanhu vakuisa Jesu mumaoko eusungu atodi. Ava pedyo. Akati Jesu apedza kutaura mashoko iwayo, vakatanga kunzwa mutsindo yemauto echiroma achisvika. Haleluya. Saka inzwai vakomana, pamunenge maakurara pane mitsindo mimwe yakutoita sei, yakutosvika. Haleluya. Ape kuropafadzwa kwenyu kwakatosvika, asi pane imwe mitsindo yakuti urara kani hazviti kuti uropafadze, rara iwe. Haleluya. Saka vakomana, inzwai, patokumbira zvakanaka, wakaipa anouya, asi zviro kwazvo vhangeri yeusha hwaMwari inofanira kupadziwa marudzi ose kusvika wana kuponeswa. Haleluya. Totina kuti kwadzakwana naye. Baba wokudenga ngatiitire nyasha, ngatikombore nokusika peri. Amen. Ndada kubvunza kuti Bvunzai. sezvakambotaura nemwe yapi kutanga paya patikapera zvinji vanhu ndobva vapuwa zvekunamatira ndozvatoramba kana kuti